toona vakomana aiwa ano mafriends vanokomana vari loyal kuna vice president Constantino Chiwenga voya vachienderana navo vachiti aiwa vakomana aka aiwa vipi zvamuri kutaura muchiti now it's a corruption it is now a security threat nyika yedu aiwa ipapo mwakanyatsokubaya gudo nemukanwa ipapo mwakanyatsokutaura chokwadi sanapinda mashoko anobuda chinyogwa panapa tichiona kuti aiwa vipi Chiwenga kana zvichinzi kutori nefaction aiwa iri kumusapota zvechokwadi iriko ndipo subscribe like turn on the bell icon timita pahendo ya anonzi Byron dzinoreva anoposta picture ravipi Chiwenga vakamira ramuri kuona iri onyora vachiti ndaka farira mashoko awakataura mairano nenhau yecorruption mfana Louis vanodaro General Chiwenga vachikwazisa Comrade Louis Matutu who recently called out corruption in government is the biggest challenge to governance in Zimbabwe. Tikona kuti nhau yecorruption aiwa sezvamungoziva kuti vanhu vanongozongoti vakomana vari mudherejimu vakomana ivo vanenge vachikonzi these guys vari corrupt vanochida kungoti madhuzi ako afambe zviri fast fast chingova linked mune vanhu ivavo. Tikuona kuti panapa nhau yakaadreswa na Vice President Constantino Chiwenga vataura mashoko kuti aiwa corruption it is now a secret threat zvakava nemuallegations kuti vanhu vakabvaona kuti aiwa vipi Chiwenga vakuenda against vanhu vanosapota awa ZANU-PF so the ruling party chitungamira ndemutungamiri wenyika zvaona kuti aiwa vanenge vakuda kubuda muchannel vanenge vakuda kubuda mumadhuzi aiwa avanopoma allegations kuti vari onto kana vakuda kupfumura vamwe vanoita zvinhu zvecorruption izvi now iyi tiri kuona kuti aiwa yachizobuda pachena takuona kuti aiwa pava needeviation tinyatsokuona kuti aiwa mafactions akunyatsokuonekwa pachena kuti aiwa vanhu vari kusapota mutungamiri wenyika nevari kusapota the vice president zvinyatsobuda pachena tiona kuti nhau yesucccession yakamirira vanhu vese vakunyatsokuona matrucolors emunhu wese tudze mafunguro enyu motikudii pamusoro pechiitiko ichi aiwa pinakume section yedu sanosubscribe like